muno muward 12 ye Mbizo constituency muri kuita murume arikufamba achiti akasuka pane vakadzi makungwa dzimangwanana anobudisa nhengo yake achizunza sunza pamberi pemadzimai chinhu chaakutosiririsa because zvakamboitika 2021 tikambobatana nemapurisa necommunity zvikaita sokumira so zvamutsidzirika iko zvino zvaakuitika zvakare saka madzimai asina mufaro kwave nekutya mukati menzvimbo yeward 12 yembizo constituency murume madzimai ndichivabvunzurudza musure makunge varesa this issue vari kuti murume uyo anenge ari kuma between 23 to 26 ipapa murume wechidiki ari kuita tsika iyoyi ya pakuti ndezvemushonga kana kuti hapana angange achiaine risoko rakwana because chiitiko chinongoitika ende varume ava vari kuti vaka the last time they were 3 but this time munhu ari kuonekwa iwani so time yaanongonzi aonekwa anobva atiza ende vanonzi anomhanya zvisingaiti seipapa pa 3 days ago akazviita vakamuona pavakadaidzira akatiza nezuro nechitatu akaonekwa zvakare pavakadaidzira akatiza saka kutizo ndezvemushonga kana kuti ari kuzviitirei kana kuti kutorirwa handisi kunatoziva sinzi madzimai acho kuti anyatsobuda pachena kuti vatsanangure vanenge vari kungotyawo handizivi kuti last time pazvakamboitika we engaged DDC office ya DDC tikava engage police isu community then tikabva taita team up so time iyoyo everyone was geared up kunge achibata vanhu ava so pavakamboonekwawo nevakomana vezvemutemo ndo pavakabva vatinyangara ipapo nekuti community yanga yongoaleta everyone including mapurisa and we appreciate effort yakaiswa ipapo and we hope kuti iko zvino tichavaengenja zvakare since chiri chinhu chaakusumuka zvakare munzvimbo havazikamwa vanhu vanongozikamwa hava vachiita basa iroro but munzvimbo havasivi munzvimbo nekuti vanhu vanongovaona vanongovaona kwenguva iyoyo and vanenge vavaona vacho vanongotsanangura zvemaonero enguva iyoyo noti kuti vanozikamwa vana vemucommunity vanganogona kunge vari vemumbizo avo but vasiri vemuward 12 ya ndoda kungokurudzira society kuti kana taona chinhu chitiko chakadai so ngatizivisanei nenguva endewo tingwarirewo pavana vedu vechidiki vanhu vakadai havana mashuwa vanogona kutibatira zvibharo vana kana kupedzisira tave netsaona kumadzimai so munhu wese ngatitii chitiko chiri kuitika injodzi inogona kuwira hanzvadzi yedu vana vedu kana kuti madzimai edu so ngatichingwarirei tigare zvakare tiine nhamba besides nhamba yakansela tigare tiine nhamba dzemapurisa so that we inform one another tobatsirana sekubatsirana kwatakamboita pamasura.